Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose gamuchire zvakare vazukuru vasekuru Saint handiti pachannel yenyu channel yamunofarira channel inokupai nyaya dzichiri kupisa handiti so chiterera kana wanga usati wasubscribe kukurudzirana muzukuru kuti ngatisubscribe pachannel yedu handiti also toisa notification bell kuti pega pega nyaya padzinongokandwa unobva watodziziviswa ipapo handiti vazukuru mukutendera kwaneichita mastreets esocial media ndichitsvaga nyaya dzachona kuti dziri kufamba sei sepakuti kandini kareafrica munyaya dzachona kati only Zimbabwean angu handiti ndabva ndasanganaona Killer T anga achitiratidzawo musha waari kuvaka handiti anga achitiradzawo imba vazukuru mansion iri kuvakwa nemukomana handiti chinova chinhu chinodadisa kuti kana munhu achishandawo pachibudawo maresults chinhu chakanaka vazukuru so ndo chikoro chandoda ndangouya nacho kuti tinge tiri tinodzidzawo tese kusanganisirawo ini nemazukuru wangu tidzidzewo zvakanaka zvikuitwa nemukomana naUncle Saint ngatizvionerei tega ndichibva ndati much love Chairman, zvopera mushiri zviitike Chairman. Mawanira. Meet my boy. What gaferu? Aiwa mawani. You show them the thing. Azvipere mushi. Zvazvipere mushi. Metimboratidze dini. Zvazvipere mushi. Aiwa zvazvipere mushi. Zvazvipere mushi. Bokuratidze zvinhu. Mawana. Mawana, spere mushi. Mafia boy. Safe. Tito zitaisa dzisi. Spere mushi. Marumzi. Goja. Apa chingori padenga chiti. Asati apedza. Apita chenje azodona chiti. Aiwa heavy. Zvipere mushi. Asatanga zvipasi zvese.